Yo, welcome back again to Zim Reality ITV. Zita rangu ndinoitwa DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo panapa pandinoita mudiginyira wekungwavha ngwavha malatest, pandinongwavha ngwavha nyaya dzinenge dzipisa, ndobva ndamhanya nadzo paZim Reality ITV, ndobva ndakurakidzai kuti mugare muri connected, kuti mugare muchiziva zvinenge zvichiitika, mugare muchiziva zvinenge zvichipisa. Nyaya ndinayo panapa nde Hello Mwari. Pane vanhu vakuda kunditsara mari aiwa Jamasa big up yourself a big tune a big tune a big tune handitika because Sauro azopindira mugame akati aya maya hello Mwari yazongoitwa pachisauro pachikangari chiba saka yakukwanisa vhidhiyo yacho obva mangoiona mongonzwa Sauro achiita se achindosawo eh, Jamasa aiwa skill yacho bho skill yacho bho ndakafisha kuti maya we need kuti maartist emuzimbabwe muno abatwe that spirit yekusimbisirana maworks ekusimbisa ekuindoserana zvinhu saka izvi zvitakuona kuti majaprez akasimbisa hello mwari tikaona eh, eh, soja ravhu izvi zvanda kuratidzai achisimbiswa futi pattern maiziva ndoskiri yacho takangoramba takabatana tichidaro chete music yemuzimbabwe inoenda kumberi ende muchazviona kuti music yekuzimbabwe ichaenda kumberi saka sandawanza zvangu kutaura kuti pamasangana nevhidhiyo yani yasauro sauro achiti hello mwari Hello, man. Eh, inzwa mdara. Eh, unyaya kuramba chinhu short boss ndani kuda iwe. Unzanto. Eh, kozona ikafuya ni ndito long boss ani mwana zanda. Mm. Kondrai Mwari. Ai wakando futika zvimaningi ndikunika futika. Kondrai Mwari. Kondrai Mwari. Okoso minding. Level up. Gwendesa. Chazi mazuva ano wakasauro anozozviita pachigeto yuti manje mitro yazva zvichakuitiwa manje unozoitwa pachisauro sauro Ah, maceleb ekuzimbabwe boys mahwambi murambi saka ndozvakana ndikuratidzei ndikuonesei kuti aya maya ndikuonesei kuti aya maya eh, jalavhu asimbisawo akati helo mwari chichichi ona skill yacho yazongoitwa pachichi pachisauro sauro obvious style nepattern inofanira kuzongosiyana wise but at the eh, chate chingoda chete chitisuka ndechekuti aya maya nyaya ndiyoyo hello mwari ndeyekusimbisana maworks Chigati mafans mangani aona video ya Soja Love akabva mhanya kunoona Hello Mwari. Sa ndo movement yatinenge tichiita sevanhu vechi vemuZimbabwe. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo panapa Zim Reality ITV pandinoita mudiginyira wekungwavha ngwavha ma latest pandinoita mudiginyira wekungwavha ngwavha zvinenge zvichipisa ndoyanazvo kwamuri. Saka don't forget to subscribe Zim Reality ITV. Thank you.